aiwa ibva manje ampinde muka ukokaroma muri zvese muri kesas minyere ine mayurinara mukwanisa kuishandisa nauye munhu wamafivha yei makadyei akuziva kuti mazimdola ndiani mapondi noti hakuna mazimdola muda kutitaurisa zvinhu zvamu hei mazimdola nemapondi noti hazvina kufanana hakuna zimdola riri kudzoka inzwai listen to me because it's 1:1 ne-US dollar ritori nebacking ye280 million hamuzive kune kangabhenga anonzi afrimax kakatigadzirira izvozvo saka hapana zvamukutaura zvese zvokunyeperanawe saka chii chinokuta sai no mari yako ingori muakaunti ndiyo same amount yaunenge ingoshandisa tirongoenda on the same uyu anongoitwa nedzinyika dzese munongoitawo mawithdraw anongoenda nenyika inambo yemi hakuna 2008 ari kudzoka of course ndo akatouya kutoti aize cash crisis enge yamunyika muno chiite mubudewo kani naye makutange munhu wemukadzi seiko ibvayapa asi mazimdola ndotosiya ndaitiya mukwashamusaaakwemi ndiye kumba kwenyu here imi hapana ende kwakazunemudaizviitira here imi nai